Vakomana vanatemba muliswa voya vachitenda mutungamiriri wenyika yeZambia vachiti aiwa tinovatenda vakaenda Hichilema nokuda kuti mapurisa avo ari vigilant nokuda kwokubatwa kwakaitwa vakomana vari corrupt munyika yeZambia vachibatwa nemaminerals. Sanapinda mashoko anobuda chinyogwa panapa tichiona vanhu vachikombelana nemutungamiriri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa kana marenyumarections angoita mashoma corruption inoita ipandemic amboimisi. Sanapinda mashoko anobuda chinyogwa nobva subscribe like kuti on the bell icon. Chakaita chishamiso pachionekwa panapa sevidhio rakaakambaniwa richionekwa kunzi aiwa Toyota vehicle luxurious vehicle inoonekwa aiwa ine maminerals ichibatwa nemapurisa emunyika yeZambia. Maminerals ailutiwa aifamba usiri pamutemo. Panapa temba muliso anonyora achiti one point is that as long as remunerations remains low for many in the chain, then corruption will remain a pandemic. On the other hand, this video shows that Zambian police is vigilant. It is very effective. Anouya achitenda the Zambian police achiti aiwa akaenda Hichilema aiwa anogona kutraina aiwa their police very vigilant uye mapurisa acho ari satisfied nemaremunerations kana mari dzavanowana ivo noda kwokuti kana vanhu kana mari dzinovasatisfy corruption inoitawo ishoma. Zvasa nemunyika yeZimbabwe as you can think kuti kana uriwo kuona that luxurious car yamuri kuona yamiswapo hapambona a police officer anotomboita tember around that vehicle kana kuda kuimisa kana kuda kuinvestigata kana kusecha. Asi tinoona kuti nyika yeZambia mapurisa ana izvozvo zvavacapture vabata aiwa maminerals anosanganisira gold aiwa akanga ari worthy zvekutodaro pavanouya vachibata vachiti aiwa mari maminerals aya ari kubuda munyika zvisiri pamutemo. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro kulutiwa kwemaresources pamwe chete nekuva vigilant kunoita mapurisa emunyika yeZambia. Bina kume section medu musana subscribe like pamwe chete